vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So ndakanzwawo nyaya yemusikana uyo ainge achiti iye sekuru vake vainge vambori minister, but iye mukutaura kwake anorakidza kuti kana chinonzi nhamo havana kana kumbogara vakaziva chinonzi nhamo, unlike isusu. Advicewo yangu kune vakadzi especially vasikana ava vechidiki vanenge vachiri kukura, siyanai nevanhu ava vanenge vaine mukurumbira, vaine mari dzavo, because zvakaitikawo kuna gogo vedu, amai vanova vakabereka amai vedu vakabva vatanga kudanana naminista ivavo. Saka minista ava vakauya kuchechi uko kwainge kuchinamatira gogo apo pavainge vachitori musikana. Saka gogo ndo pavakabva vazoonekwa naminista, ende panguva yacho zvainge zvichinzi vainge vakauya kuzotsvaga mavotes muchechi. Saka ndokubva vazotumidzira vamwe vanhu avo vakabva vazoenda vakabva vazonotaura nevabereki vagogo, then gogo ndo pavakabva vazotanga manje kuchengetewa. At that time vainge vachitori under age chaiyo ivo gogo, ndokubva vazomitisiwa, ndo pavakabva vazobereka amai vedu isusu. Amai vedu mukomanashi vatori nedzimwe nguva dzekutoti vanotombopenga, because zvinorakidza kuti vekudzinza kwavo vanotongoti mishonga yose iyo yainge yakambobatwa naivo sekuru vedu, mishonga yacho iyoyo ndo yavanobva vazongoti inge ichingouya yobva yazongoita playground pana amai vedu. Ende zvinoitwa naamai nguva zhinji zvinonzwisa tsitsi ende zvinorwadza, but at the same time unoti kana ukazvibvunza kuti zvino tobatsirikana sei, unoshaya kuti mungabatsirikana sei, because zvinonzi mushonga wacho uyo wainge wakabatwa nasekuru hanzi wainge uri mushonga wainge wakashata, uyo wavakaenda vakanotora kuMozambique. Saka pavakaona kuti vainge vava kusada izvozvi zvepolitics, ndo pavakabva vazozama kunodzosera zvinhu zviya, but vakabva vazotadza kudzosera zvinhu zviya, ndo pavakabva vazongoti zvinhu izvozvo zvinge zvichizogara pamutumbi waamai vedu. Isu hatina kana kumbogara takaziva kuti chii chinonzi rugare, takangokura upenyu hwekutambudzikira, even though dzimwe nguva waitoona kuti taiva vanhu vaiva nemalaki muupenyu, but kwaibva kwazongouya umwe munhu anobva azongotitorera laki riya. Like I remember kuti pane imwe nguva mama pavakatombowana basa, mama vainge vakawana basa kuDoves, but mukoma madzingirwo acho avakazoitwa basa so simple like that, amai vangu vakachema, and from there on vainge vava kungogara vakasuwa. Saka nekuzobatanidzira nekuti vanopota vachirasika njere, saka pavanenge vakati zii hautombonzwisisi kuti kochii chiri kumboitika pana amai vedu. So mama vangu ivo vatori mwana weumwe minista wekutoti kutongotaura surname yake, vanhu vazhinji panapa vanobva vatomuziya minista iyeye, but ivo amai vangu nekuda kwekuti vainge vari mwana wegirlfriend vakabva vazongonzi mishonga yose iyaya payainge yava kusadiwa mudzinza ikabva yazogadzikwa pamutumbi wavo. So zvino zvinoitika ndezvekuti isusuwo sevana zvinhu izvozvo zvinoti affecta, ende ndakatombobvunza ndichabvunza ende ndikatoudzwawo nevanhu vakati siyanei vachiti as long as amai venyu vaine zvikwambo zvinovateverera, nemiwo zvikwambo izvozvo zvinenge zvichizokutevererai zvekare, because zvinenge zvichingotevedza ropa raamai venyu. So mukomanashi zvinowanzokuitikawo kwatiri isusu sevana, tinongosanganawo neminyama yekuti unokwanisa kutowana basa, but mukuzonoshanda umo ameno kamwe kamubatirwo so kaunenge uchingoitwa, uye nekungogara wakanyeyewa, there is no one who can ever say kuti apa wagonawo, unongogara uchingonzi uri wrong at all the times, ende zvinorwadza sei mukoma, but ndizvo izvozvo zvinoitikawo kwatiri. Tinombozama kunamata, but mukomanashi seni hangu handitombodi kana kukunyeperai. Ndasvikawo panguva iya yekuti ndava kungoti ameno zvimwe kuda Mwari isusu hamutombonzwewo minamato yedu, because we have prayed mukoma. Ndakatanga kudzidzira kunamata when I was still very young, ndichitoziva kutoti kunotomukwawo pakati peusiku
tichitanga kunamata, especially amai pavaiita nguva yekuti vanenge vachingotaura vachingorotomoka vachitaura zvimwe zvinhu zvinotyisa. Saka taibva tazomuka tobva tatanga kunamatira amai kuzosvika vachizoita nani, but mukoma tega takazosvikawo pakuneta, because mune muchiti mukanamatira munhu nhasi munhu omboita nani, then mangwana futi obva amuka atova wese. Saka semunhuwo unosvikawo pakunzwa kuti taneta, like zvinozvi tava kungorarama upenyu kuita sekunge tiri mhuka. You don't even know kuti ramangwana rako richazovei. Ininiwo ndakatodzidzawo, but basa racho randinoita munomu ndinorwadziwa mukoma. Kunyange pandakatanga kushandira murungu uyu wandinoshandira akatoti kwandiri, you speak very fluent English, and ndikabva ndatomuudza kuti ndakatoendawo kucollege ndikatopasawo kosi yangu yandainge ndichiita kucollege, but unfortunately ndakabva ndazoshayawo anondibatsira mukuzonotsvaka basa, and dai kwanga kuri kunzi ivo sekuru dai kwanga kuri kunzi vedzinza rekwaamai vedu dai vainge vachida kutibatsira, it won't even take them even a day, because kune imwe hanzvadzi yaamai iyo inogara muno muSouth Africa, vatori neziengineering company zihombe zvekutoti panguva iya pakwainge kuchivakwa mastadiums, kambani yavo yainge ichitomira itoriwo pamberi, but they will never assist us nekuda kwekuti havadi kuti vange vachiassociata naamai vedu, nekuti amai vedu vainge vari nekuti amai vedu ivo mwana wegirlfriend. Saka ndinongodawo kungoti ndinge ndichingodzidzisawo vamwe vanhukadzi kunze uko kuti paya pamunenge muchidanana, vangava vari maminista, vaimbi, kana kuti vanhu ava vane mukurumbira, but zivai kuti vana avo vamunozozvara, vana vanozozvarwa mumarelationship iwawo, vana ivavo ndivo vanozosara vachitambudzika. Zivai kuti paya pamunenge muchidanana nevanhu vakadaro, ivo at the end of the day kunyange mukazozvara navo vana, vanenge vasingatombodi kuti vana ivavo vange vachitombozivikanwa kuti vana vavo. Saka you need to be very careful pamunenge muri murudo nevanhu ava vanenge vaine mari dzavo, because at the end of the day ivo vanozongodzokera kumhuri dzavo. Itoti kana ndikatarisa amai vangu ndinobva ndanzwa ndichivanzwira tsitsi, but at the end of the day kunyange ndikavanzwira tsitsi ndingagovabatsira nei? Mukomanashi ndiyowo confession yangu, please ndipostereiwo nyaya yangu makavigawo chitupa changu, ndaburitsawo zvishoma izvo zvanga zviri pamwoyo wangu zvainge zvava nemakore akawanda zvichingonditambudza mumwoyo. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi amai vangu gogo vakamitisiwa naminista, saka minista ava vakatongochengetedza secret iyoyo, ende nanhasi uno hama dzaamai vangu hadzitombodi kuti dzinge dzichitombozivikanwa zvachose kuti they are related to my mother, ende tinotambudzika sei. Worst of all, hanzi ivo sekuru zvavakazoita ndezvekuti vakabva vazoti pavainge vava kusada mishonga yavo yavaishandisa as a politician, vakabva vazongoti ivo mama ava vange vachizogarwa nazvo zvikwambo zvacho. Zvakangoma hazvo vedu we, please tell me what you think in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera hezvo. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume ndine makore 29 years ekuberekwa, ndauyawo pano nenyaya yangu iyo yandiinayo. So nyaya yangu mukomanashi yakamira sekudai. So ndinewo vanhu vangu avo vandinofarira kutevedzera zvisingaiti, saka ivo vanoitawo izvozvizvi zvevlogging, saka ndakavatevedzera kubva kudhara, kunyange paya pakambolika mavhidhiyo. Aiwa, vhidhiyo iroro rakamboita mukurumbira, ende vhidhiyo iroro nanhasi ndichiri naro mufoni. Saka vhidhiyo iroro
kana ndichiverenga nguva dzandakazviita chimhandara maoko ndichingotarira vhidhiyo iroro reumwe celebrity wangu wandinofarira uyo akalikisirwa mavhidhios ake achiita bonde nemukomana uyo waainge achidanana naye panguva yacho iyoyo, ndinofungidzira kuti ndakatoita marounds anotosvika kana kuma15 ikoko andainge ndichiita kuzosvika ndanzwa kuti vhidhiyo iroro rainge randibuda muropa. Zvino mukomana achi vanhu vangu ava vandinofarira vakabva mukubura zvekare rimwe vhidhiyo ende nekudawo kwepicture quality aiwa ndakanyatsokuona chiuno chichiita kutambiswa. Nanhasi uno ndinoti kana ndikadzokera kwariri vhidhiyo iroro ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchinyatsokufara ende pose pandinenge ndichinzwa kuti ndikuda kumboti ndinge ndichizvifadza ndichiita chimhandara maoko ndinobva ndangoenda pachanel pavo ndobva ndanoona vhidhiyo iroro ende nemaonero awo andiri kuita vhidhiyo iroro kubva zvarakabva mukuburwa I think kuti kana rikasvika kana mu1,000,000 views ndini ndichange ndarisvitsa mu1,000,000 views because handisi kana kumborizorodza, ndiri kungoti watch after watch, especially iri weekend so mukoma handisi kana kumbozorora. Izvezvi kana ndichida kukuudzai kubva makuseni ndatorova dzinotosvika 4 times ndichingotarira vhidhiyo ndichimuona zvake aiwa mwana iyeye anotamba zvake apa negood picture quality ndanga tichinyatsokuzuma. Ndiyowo confession yangu, ndinganzi ndiri wrong here neizvo zvandinoita because I feel as if nditori addicted kwaari mwana akazvinakira hake uyu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaure navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi vhidhiyo iroro rabva mukuuploadewa kunyange mukazoona richinzi rasvika mu1,000,000 zivai kuti ndini ndinenge ndarisvitsa mu1,000,000 views. Hanzi ndichingoramba ndichiridzokorora, hanzi rimwe zvekare rakalika, hanzi ndakaita ndichizviita about 15 times kusvika ndanzwa kuti iri ndaneta naro. Saka I want to thank them nekuti vabura zvekare rimwe, hanzi negood picture quality. Akomanaka zvakangoma hazvo veduwe. Hamuna kuzvinzwa here naye mukoma kuti kune vamwe vaya vakareurura ivo vachiti zvakashata izvozvo zvekuita chimhandara maoko, hanzi munenge muchizvidanira madhimoni nguva yose pamunenge muchizvibatsira, hanzi madhimoni echikadzi awo anozokutambudzai zvekare mune ramangwana. So ngatitauri navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 35 years ekuberekwa. Mukoma ndikuda kukuudzaiwo nyaya iyo yakaitika apo pandainge ndichiri ne19 years. Pandainge ndichiri ne19 years pane umwe munin'ina wangu uyo akashayika. Mukomana achina nhasi mafiro acho aakaita anondirwadza. Saka ndauyawo pano kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo kuti how can I try to get over it and kungozviudza kuti zvakaitika zvakatoitika because zvinoramba kubudawo mumwoyo mangu vedu we, zviri kuramba zvachose. Ndainge ndichiri kugara pamba pevabereki, so vabereki vangu ivo manje vainge vasingagari pamba at all the times. Saka vainge vachingoti inini ndini ndaifanira kuti ndinge ndichiita take care of my younger sisters. Saka iniwo ndaizoita nungo, especially paya like vabereki pavanenge vasipo, ndaisambocheka kuti ivo vaning'ina vangu vari kuti makuseni paya pavanomuka vasati vabuda vachienda kuchikoro vanosiya vawarura here machira avo. Ndaingosiyana nazvo, plus ndaiva nemukomana wangu uyo aingoti makuseni aibva adarika achinditora ndobva ndatoenda kunoswera naye kushopu kwake. Saka vana
vainge vachingorarama upenyu vachiita sekunge nherera. So zvakazoitika mukoma Nashe ndezvekuti umwe munin'ina wangu manje ndakazongonzwa ava kuridza mhere hwainge huri usiku, ndikabva ndazomhanya ndichienda kuya ndokubva ndazonzwa zvichinzi mwana ainge arumwa nenyoka. Takabva tazotanga kutsvaka nyoka iya, tikabva tazoona kuti chainge chiri chiva but chainge chichiri chidiki. So I blame myself mukoma because vana ava machira vainge vasingambomawaranuri, vaingoti makuseni paya pavaimuka vachigadzira kuenda kuchikoro vaingobuda vongosiya zvakadaro, usiku zvekare vaingonojambira. Saka I think kuti chiva ichocho chainge chatova nemazuva chichingogara murumu umo mavainge vachirara, but mukoma Nashe ndo zvakazoitikawo izvozvo ende zvinondirwadza mukoma Nashe, nanhasi uno zvinogara zvichingondirwadza. Please ndibatsireiwo, how do I even forgive myself because I can't forgive myself. Ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo imi nevedare renyu, ndichange ndichizotevererawo mucomment section because ndinozviblema kuti dai ndainge ndiri careful, dai ndainge ndisinganyanyi kutevererana nemukomana uyo wandainge ndichidanana naye, zvimwe kuda ndikadai ndakanotisa kuti there was something that was going on mumba umo mainge muchirara vanin'ina vangu, but I chose to ignore. So mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo imimi neve dare renyu, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Hanzi ndiri kutadza kuzviregerera, handizivi kuti ndingazviregererawo sei, nekuda kwekuti ndinongoti ndikafunga kuti vana ava ndaingovasiya vachingorarama vachiita sekunge nherera apa inini vabereki vangu vaitofungidzira kuti I was taking care of the kids. Saka umwe munin'ina wangu akabva azorumwa nechiva. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So yangu confession ndeyekuti inini pavana vangu vandinavo vatatu, umwe chete ndiye wemurume wangu. Iyi mukoma Mwari vakandirova neshamu inorwadza kwazvo. Ndakati ndatizira murume ndokubva ndazoita miscarriage, ndokubva ndakagara about 3 years ndisingabatiri pamuviri. So ndakabva ndati murume achazotanga kundihurira, ndokubva ndazotanga kuhura ndichirara nasekuru vake, ndo vakabva vazondizvarisa mwana wekutanga, mwana wechinumber 2. Saka ivo vainge vava kutoti zvinoreva kuti muzukuru wangu haazvarisi, but pamwana wechinumber 3 ndainge ndatova nealmost gore rose ndisingatomborari navo sekuru vake ivavo, then ndikabva ndazotoona kutoti ndabatira pamuviri. So mukoma Nashe, this is what happened to me. Ndinogara ndichingozvibvunza kuti saka kana murume akangoti alright, ngatingoendai kuma-DNA tinotesta vana, ndichati kudii? Ini hangu ndinongozviudza kuti akangodaro ndinozviuraya mukoma, handingambobvumi kuenda kuma-DNA kunotestwa ini. Ndiyowo confession yangu iyi. I feel as if ndakamhanyirira Mwari pamberi. I should have waited for God's time, but unfortunately I could not wait that long. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndakavabvunza kuti saka murume makazomuzvarira mwana after how many years you had been married to him. Vakabva vati wake mwana wekutanga ndakazotomuzvarirawo after 13 years in marriage. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section.